There is a dangerous prophecy in Zimbabwe. Inobuda ichita kugwa pana pamusoro pa Vice President Constantino Chiwenga. Panoonekwa kuti ava maprofita vakomana vekumasuwe. Pane chiprofita chavanoona pamusoro peleadership kana kumusoro kwamozwa kuti ava panguva inoyi aiwa kana uri mhuru zvako adzokera kumashure kuti kwakutungana mikono. Sana pana mashoko anobuda nyugwa pana apa anoti bo subscribe, like, or turn on the bell icon. Pane video rutenda pa social media, especially pa Yendo X. Rachi post open up on Majera Jairos. But this video, Parko Onekwa, our these, my profita, Murukona video, Varuda, Pashno Guamashu, our Antara, na Majera Jairos, and your questions. A video with political connotations is imaged, suggesting that Chiwenga, whose totem is so Komukanya, is the one ordained to rule. Ndiyo imba inodiwa na Mwari yakasonaka pamberi pa Jehovah. Recently, there has been activities which indicated the resurgence of Chiwenga faction. Pana pavano wikwa, maprofita wa murukona au, vachirira nintibi, vachipamba vachitendera vachitaura mashoko vachiti aiwa, mutupo wanasuko mukanya is the one ordained to rule. Ndiyo imba inodiwa na Mwari yakasonaka pamberi pa Jehovah. Vachitaura mashoko kuti aiwa, mutupu kuti soko ndoro kudiwa na Mwari mu president. Patrukona kuti muri kukonzereswa makakatano somboza kuti vakomana ma ministries vanamboda nyuve, they are moving all over the country vachifamba ne the mandre kuti 2030 mutungamiri wenyika ngaramba chitonga extend his power beyond the 2-term mandated limits. Pana patrukona kuti kusadlaina kuda kuita vipi chongana vakomana women's league zviri kuita against nemashoko ari kubuda mu this prophecy utara mashoko kuti aiwa soko ndo vari kudiwa na Mwari. Tudze mafunguro enyimbo rikudiwa pamusoro pechitiko ichi awa chavhundutsa vanhu vachanyatsokuona kuti aiwa apa kwa kupina mkono apa. Tudze mafunguro enyimbo nemukomment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.